Hello Zimbabweans, hope I find you well. Today again I'm pushing my narrative on cardinal politics, kutonga kwa karurama. Today my topic is choosing members of parliament and senators with Mzimu Unoera in perspective. After promoting head of state using the priesthood of Leviathan and Behemoth in the leopard, after prophecy from a chief cardinal prophet of our Levite of our Christian tabernacle of Emmanuel in Mazoe, we must now focus on the appointment of our cabinet for our Shekinah Motherhood Zimbabwe. Cabinet is appointed from the chosen members of parliament with sufficient public mandate. And our state Sanhedrin is chosen from our state progeniture representation by progeny. Senator come from our Shekinah kingship and chieftaincy of our localized priesthood triune. So for every senator, there is a corresponding localized cabinet evolving around our Shekinah priesthood totems of the said province, district, and cells. Primary elections are ran to find from the local population who qualifies to represent local progeniture in parliament and cabinet. Shekinah priesthood and its chieftaincy will make it for the Senate, and their cardinal subjects by totem derivations will then contest each other for the parliament and cabinet in Zimbabwe. Normally, spiritual contestations of the soul is not permissible, hence the involvement of a local cardinal of Mzimu Unoera Dendemaro to qualify incumbents. Ndo mamirira zvakaita ndazviisa nemuchirungu nekuti kune vakati fundei vanozvida nemuchirungu, asi taakutaura neshona. Zvakaita muZimbabwe after adopting a Christian template of political, traditional and religious administration. Zvinhu zvese zvakabva zvarongedzwa kumitumbi mitatu yemagariro edu, tsika neunhu. Magariro edu muchirungu ndiyo atinoti politics dzedu ndo dzinodetermine ugaro hwedu. Unhu hwedu ndo chatinoti tradition yedu, tobva tati isusu tsika dzedu ndo yatinoti tsika dzedu ndio tradition, unhu hwedu ndio religion, kureva kuti unhu hwedu huri determined nezvitendero zvakatekeshera zvikaita dande mutande muZimbabwe shure kwesungano dzakaitwa dzamunoziva. Sungano yekutanga ichiri mutapa state Zimbabwe takaita sungano nemaJesuits yatinoti a Catholic dispensation of 1560. Takataura nezvemadispensations iyayo. From Catholic dispensation takapinda mu Dutch Calvinism dispensation yana Jan van Riebeeck naana Kruger. Kusati kwaane maboundaries nana Zimbabwe nana South Africa, taingowa one block. After dispensation of Dutch Calvinism, takapinda dispensation of Anglicanism, with Dutch Calvinism conceding to Anglicanism through Rad concession. After Rad concession conceding to Anglicanism, takabata ita the Moffat Treaty, which was to be the advent of Anglicanism. Tikati Anglicanism ndo yakauya irimbereka yakabereka politics, kureva kuti zvakabva zvaita concurrent, zvichifamba zvakaita matwins politics nechitendero, ndokubva zvamhanya zvakadaro up to 1980. 1980 after protracted wars between states, Mutapa state then as Rose Empire now under the leadership of the Ndebeles, ichirwisana the state of Rhodesia munozviziva. Mutapa state yawina ndo yakabva yabara Zimbabwe, kureva kuti Zimbabwe mwana we the Mutapa lineage.
from mwene Mutapa to the last Mutapa anova ndiye akazowane administration yakarwisana ne the state of Rhodesia, chartered state of Rhodesia. Zvamira sokudaro, Zimbabwe takataura kuti mwana abarwa state progenitors. Members of states anowanikwa yatinoti wese vakabarwa before the birth of Zimbabwe, wese vakabarwa before 1980, ivavo takataura tichiti ndo citizens state. Wese vakabarwa after Zimbabwe from 1980 kusvika nezuro, wese ivavo ndo Zimbabweans. Tikataura tichiti head of state contest head of state anopromotwa up the ranks, anopromotwa anonzi state kana kuti triumvirates edu anenge achiti political triumvirate, traditional triumvirate religious triumvirate, zvichifamba zvakadaro. Saka ndo anopromota after consultation with the priesthood of Leviathan and Behemoth, which is normally represented by the leopard wana Simboti. After choosing head of state, anobva apuwa budget, our budget ye GDP, gross domestic product, inobva ku the eagle, kureva kuti tine the nature of the eagle ndio inonga ichi sustain economy yedu. The nature of Behemoth ndio inonga ichi sustain the nature of yatinoti geo nature. Then the Leviathan inenge ichi sustain the marine nature, zichienda zvakadaro. Saka leopard ndio inonga ichi interact ne both the Behemoth and Leviathan, ya interact ne Behemoth and Leviathan as our localized Shekinah priesthood. Then izvozvo ndo zvinozopa kuti eagle I provide for our gross domestic product, kureva kuti economy yedu muZimbabwe inosustainwa nemachembere vabati vehomwe. Machembere edu takataura kuti tine Shekinah motherhood triumvirates, kureva kuti muZimbabwe tinana manzou ndo vakunda vedu vechimurenga, vakunda vedu vechimurenga ndo vachengeri vetabhenakari yedu kumazoko yatinoti parliament itsva iya. Parliament itsva iya yakaiswa mundaza yevakunda venyika vana manzou. Tabva panana manzou toenda pavakunda vematare ese, vakunda vematare ese ndana Chihera. Tabva ipapapo tobva taenda pavakunda vakunda vanochengera kana kuti vakotsveri vedu, vakotsveri vematare ese ndo vana Chinjanja, vana Gambiza. Saka machembere edu ndo vakaberekeswa nyika mushure mekunga yabarwa murushanga. Takazvitaura izvozvo. Saka tikataura zvakare chiti nyika yedu yayaruka zvino, zvigondora ndumure dzenyika nenyika yacho zvakufana kurumurwa nerushanga. Totsaura matare erushanga, nematare edendemaro. Ndumure dzedu Zimbabwe nevakabarwa pamwe chete nayo from 1980, wese ivavavo vanorumurwa vachibva vaiswa mudendemaro renyika. Dendemaro renyika ndo rinokotsvera matare riri muZimbabwe House of Shekinah Motherhood, kune yatinoti Shekinah Motherhood dynamics dzinenge dzichi involve first lady, chimurenga political matroni, mukunda wematare, mukunda wematare, tobva tati mwenga wedendemaro, mwenga wedendemaro, tobva taita zvemukunda mukunda wemweya,
zvese izvo zvinenge zvichiverengwa muZimbabwe House. Zimbabwe House of Shekinah Motherhood takati compliments Zimbabwe House of Shekinah Fatherhood, inova ndio imba ino yababa, imba yababa kuState House, imba yamai kuZimbabwe House. KuZimbabwe House ndio kune kitchen inonzi Zimba remabwe, kitchen yematare. Kana takuita zvematare ane hudzamu, baba anobva kuState House ouya kuZimbabwe House ogara pachigaro chake. Mukomana anenge achinzi ndiye trustee wababa, jinda guru rinonzi prime minister, rinowanikwa kuZimbabwe House of Shekinah Motherhood, riri muofisi memukunda wenyika anenge akapromotwa to the rank of second vice, ari political matron with Chimurenga credentials. Takazvitaura zvese izvozvo, kureva kuti ndiani, ndio ofisi inenge ina prime minister, kureva kuti prime minister ndio inenge iri jinda rendumure, ndumure dzedu dzatinoti members of parliament and cabinet as chosen by the presidium in consultation with our state Sanhedrin priesthood. Kuti president anenge ane muprista wenyika, muprista wenyika aine muprofita wake, muprofita aine ndaza yake, nekuti maprofita ane matare anoverengwa manomwe, muprofita mumwe nemumwe achiprofitira sakaramende yake pasakaramende nomwe. Saka ndio mamiriro azvakaita. Takusarudza members of parliament, it must cascade from the senate. Tinofanira kutoziva dunhu rimwe nerimwe rinoziva ndaza yemaseneta. Haungoiti seneta usina zvemweya zvaunoita mudunhu, kureva kuti dare rashe mudunhu ndo rinotipa maseneta sezvarakangoita. Padare rashe panenge paina iye ishe. Makarekare taiti tikabva panashe vataenda pajinda rake guru, tabva pajinda rake guru tobva taenda pasvikiro guru. Matare eye ari pamutumbi mutatu saizvozvo anongo representwa museneti sezvaari. Tichibva ipapa mudunhu imomomo ishe une mabhuku, kureva kuti vanopuhwa mabhuku vaya vanotozivikanwa kuti dzinza rakati rinoita nezvakati, dzinza rakati rinoita nezvakati, dzinza rakati rinoita nezvakati. Saka by parliamentary representation hamufaniri kuzowana anobva kune imwe province achiuya mudunhu renyu asiri mundaza yashe wedunhu obva aita a member of parliament. Hazviite. Munofanira kumirirana pachenyu pakuzivana kwenyu nendaza yenyu kubva kunashe kusvika kuna sabhuku, nema-derivations ema-totems ari localized imomo. Munotozivana makagara makatogoverana localized cabinet yenyu. Munotoziva kuti kwasabhuku machinda asabhuku ndeaya, kwamambo machinda amambo ndeaya, kumasvikiro matunzvi nemakombwe emasvikiro ndeaya. Sezvazviri mudunhu, must as well be represented at national level. Kureva kuti dare rashe kana rapinda museneti, ndumure dzashe semagariro adzakaita mudunhu dzinosarudzawo members of parliament. Pakati pavo anenge akaendawo kuchikoro kupfuura mumwe ndio anozopinda murushanga wobva wapuhwa zviremba zvekutungamira sema-ministers of given ministerial wachipuhwa ma-ministerial posts saizvozvo. Saka ndio mamiriro akaita cardinal template yedu as adopted 1979 kana kuti Christian template. Hatisarudze mutorwa wekuti auya nemari yake, makutukutu emari achibva kuBulawayo wobva anoenda kwamutare wosvika wati ndivhoterei, ndoda kukumirirai dunhu rino, asingazive kuti dunhu iroro rakamira sei. Ndo paya pavanozo authorize kuvhurwa kwerodhi ichipfuura nemurushanga, zvobva zvakonzera kuti mhepo dzedunhu dzigumbuke, zvinozotambudza kuzvigadzirisa. Ndo mamiriro azvakaita mukusarudza kwedu members of parliament nema-senators. Ma-senators as from our localized Shekinah priesthood set up, tine
localized Shekinah priesthood iri kingship neimwe inongova nemadzishe, kureva kuti tine ushe hunobva mundaza yavaprista, tine ushe hunobva mundaza yamambo, tine ushe hunobva mundaza yemutongi, tine ushe hunobva mundaza yemunaziri murevhi, tine utongi hunobva mundaza yevaprofita, tine utongi hunobva mundaza yevapostora neutongi hunobva mundaza yemabhishop. That's our Christian template of political, traditional and religious administration in Mdzimu Unoera perspective. Tatenda hangu vadikani musere zvakanaka.